Vatikani ukapinda mugweru unoona kuinama round about every end point. Unofanira kutanga wambotenderedzwa usati wapinda mukati. Uchibva kumutapa uku unotenderedzwa pakatapa. Uchibva Bruwai unotenderedzwa paymile. Uchibva Harare unotenderedzwa pakonsera. Uchibva kumvuma unotenderedzwa pashowgrounds. Vabva wakadai neshurukwi hokoyo pageneral hospital unotenderedzwa noti kamwe chete kaviri. Kuna vanhu vari mubhoto vari kubikwa ukavatarisa vakateramira but vari kutopera. Vechishona vakati mwana asingachemi anofira mubereka. Yes. Nhasi izuva rekuchema. Yes. Tinzwe kuti pane zvaakuitika mubereko. Yes baba. Ndina ari mubereko here akanyarara. Yes baba. Ndati ndina ari mubereko here akanyarara. Yes baba. Ipapa apa pamba ratota. Yes. Rakuda mwana anozhamba. Yes baba. Oti mai wee ndichinjeiwo pamba rangu ratota. Yes. Ndina ari pano here nhasi. Ndina ndina here pano. Yes. Anoti ndinoramba kubatwa namadhimoni ana mavende. Madhimoni ana mavende haagoni kubata nyama yangu. Ndetiri kudzidzira kuroya tikangouya pauri ga. Nasi BP mangwana asthma. Ndinoramba kupinda mupoto. Yes baba. Kana kunyange ndanga ndapinda ndinobuda nhasi. Yes baba. Vana ari kuzwa here kuti bhodho rake rakanyanya kudziya. Yes baba. Bhodho rangu radziisa too much. Yes baba. Ndikanyarara bhodho rinondimedza iri. Yes. Ndikanyarara bhodho rinondibvisa iri. Yes baba. Ndikanyarara bhodho iri, bhodho iri, bhodho iri. Yes. Bhodho iri, bhodho iri. Vana baba nana mai amedo kana urimo. Yes, kana urimo nhasi chema. Pamba rangu ratota mukatumba. Yes. Ndinofanira kunzikwa nekuchema.